Papi. Opana. Umrosara wana. Mari basi. Basi rine. Tukuti mari yekombi. Ya kombi ndafunga kuti motikari. Chilipa mari yemotikari yacho. Mkombo. Anditi kuti dhora ere. Ini ndabhadhara pakadoma. Apa muri pakadomera? Ndiyandinayo. Aiwa mkoma. Aburita mari yakakwana mkoma. Tingagoite unhu wakadaruka. Musatambe nekubva kutaundi kusvika kuno kumotora kuti mobhadhara 50 cents. Apa motora nyaya kuti pakadomera. Anchingotoma gara racho andakaita ndinamnyatsogara. Aiwa but nansinda kuita kuti mugare makadai so. Takawanda kamuno. Saka chindipewo mari yangu yakakwana. Inini handina mari kana zvichita. Munongondidzora kwamanditora bosi munozofunga kuti ndapera mahara. Ngoma. Ese takudombosha. Motora tiri kudzorera kutauni. Aiwa musikona mazama kuti azvichabudiri izvo. Manje ndizvanda kuchitoita mukoma panapa. Ndakuna nokusira ikupi. Kumberi uko. Muzodzokawo netsoka. Samurema kutondibhadhara kakundisiya kumberi uko. Budai yangu mota mangu, budai mkombo. Budai. Munopfura nepanapa mazuva ese. Kuti muzoita sei? Ngoti. Ndo motika kumara iyi. Mama aita basa mafamba nemurumo. Mungu chikoti alright kudini komuna. Munari kupisa 20 bond 20 zigi. Famba itende takanonoka idwe. Makanonoka kudiko madi kuenda nezu. Ndabhadhara mari ni yakwa. Handisi mukomo. Famba itende. Tinoda kudzanya yekutakura vanhu chiona manje taane rosi. Ndakura munhu ere. Ya rosi.